Murad, Muriza. Ndiri right. Wanakera mwakabata mari. Akabata 30 use. 30 use yauya kai. Aiwa ndotenda. Ndotenda chaiko dai wakaramba wakadaro. Nevanonga vachida havo kuramba vachingondibatsira vanongondibatsira. Yeah, sure. Ndinotenda zvangu stereki futi. Nekuti hakuna munhu anongokupa murodhi kuti mari anenge achikupa kuti ndiwani. Hakuna. Saka munhu anenge atokufungawo kuti uri munyika yakati ndavambotengawo maswiti tomutenda hangu. Ya ndizvo chero. Saka ndichaita sei ne13? Ma? Ndichaiti sei? Hapana kutokwira bhazi. Nekutodzokera? Ndakutodzokera. Alright, mufamba zvakanaka Comrade. Nekuti chendanyanya kuda kuchidzokera kumusha noti ndaenda chete nokuti unogara muno uchihepi izvozvi ndaya futi pamaigivi ndakasiyirwa sadza manheru ndakaendawo kwendakarara nenzara saka ungaita upenyiwo. Aiwa zvino kana watonzvinodhora ini mari ngaakudzwa. Sure. Saka mufamba henyu zvakanaka, munomhurisawo mekumusha. Stereki. Paine vamwe vanenge vada kuzondibatsirawo ndichasiya foni nhamba nosoti unozongondifonera noti kungoyai ozonoti ndenge chiya ndichiziva kuti pana afungawo kundibatsira handiti handizoereka richi Handizvozvo. ndozvo pasinawo unongoonawo nekuti mwimwe asi varamba vachindodaro vanhu vanomwe vakadaro vanochengetekawo kwavari ikoko. Asi ndinofunga ndakataura nenyaya yeeducation ndaikumbirisa dai gavhumendi ichinzwawo zvichemo nemuwo muri kunze kwenyika kuti bhajeti mari ngaiwande kueducation nekuhealth. Noti mukatarisa kuti manesi anosenza zvakadini, ukaona maticha kuti anosenza zvakadini, but they are getting nothing. Vari kuswera zvavo vachitenderera murodhi ndio vari kupuhwa mari pasina zvavari kuita. Zvino izvi kwane I'm repeating this, ndakaitaura kuswera zuro, kwane extra lessons. Extra lessons aya imari iri kuenda muhomwe mematicha obva wadhakwa zvavo whenever they don't know anything akauya kumba kuti zvawafunda ndezvipi, ukazvitarisa mwoyo wako unorwadza. Yes, handisina hangu mwana anofunda but wazukuru plus zvisiri zvawazukuru ba the whole nzvimbo yese ini ndinoirwadzirwa because handizvo zvandaifungidzira kuti tikapindawo munyika yedu tichayaona zvakati. Saka Smith akati dai ndaiziva kuti munoda zita chete rekuti Zimbabwe ndakakupai kudhaa vanhu vangu vasina kufa. Ndaifunga kuti muchatonga nyika asi zvinhu zvacho zviri kuitika munomu zvauma. Kumarizevha kumakanzera kuba kwavari kuita zvibage chembere mhandara ndinopuhwa chibage. Inini panapa am 68 handina chendopuhwa. Nekwezvinoenda kwacho noshauri zvinei zvoenda kupi mbavha dzacho dzanyanya marizevha especially kumarizevha vanhu vari kushayika nafertilizer asi inenge yavo yavo asi nekweinoenda variwo macancelors namadomeni vanofanira vanga vachiita check up very careful kuti vanhu vari kupuhwa here zvakanaka, vanhu vanofanirwa kubhenefita ndewapi. Noti munhu anofanirwa kubhenefita ndiini kanditi not iwe kareji wonti kareji ngaapuhwe sagare chibage inini handina chendinacho. Kana zvanzi ndezvemachemberi ngazvipuhwe machemberi. Yeah, sure. Haikona kuti zvemachemberi zvopuhwa mhandara nenyaya yechihure vanenge vachidanana nevasikana ivava. Saka kungotaurawo zvinenge zvichirwadza moyo titiri chizviona nekuzvitaurira hakuna, otherwise ukada kutotaura unotogumawo kujeri futi, you end up in prison. Asi kutaura chokwadi sezvinhu zviri kutoitika kuti zvingaita here kuti pachibage chemachemberi chinopuhwa courage
inini ndiri panapa Chembere yakanzi dzemachembere aikona kuti unopuwa mudiki kune iri kunoku inonzi yemadhona inonzi iriko kudandoko inonzi Save the Children vanhu vari kupuwa ma65 yusa tinongotorana ipapa panapa chete uye ane mhuri iri uko inotoda kutochengetwa yacho getting nothing iwo madhona yawo ngaangwarire kuti zvavari kumboita zvinhu zvavo izvozvo izvi zviri kupinda muthe right channel handiti zviri kupuhwa vanhu chaivo chaivo here vari kutambura koya vaya wecomido waya covid waya kunyorwa chete mazita you don't get anything asi mari ichiuya ichipinda mumapoketi ewamwe vanhu zvavo vakatogarika kudhara asi yakangonzi munhu ese ngaabatsirikane pamari iyo kungotaurawo hangu zvinhu zvendinoona zvinondirwadza as a politician ine tuntu ndinongononga ndoona kuti ai zvazviiti bai and zvinhu izvi hazviitiki munyika yakasununguka bai. This country was liberated with other people including me ndakagara panapa but I'm not getting anything. Vamwe vakapuhwa mari yemadetainees inai handina kuona mari yangu yekudetention mainjuries handina kuawana izvozvi ndaachirema saka nechingokumbira kuti anenge achida kundibatsira andibatsirewo ichiyekawo wakawo musha wangu kana iri 1 room kana chiri chini it's okay but zvingatondibatsira because haisiriwo government yacho kuti unochema but inini as a former Zap, as a former Zipra Cadre, ndo blame Zap. But mnezano ndinomblamera chi. Kana tungati iri baba wako panapa avasi baba wako utadza kuchengeta ufungidzira kuchengetwa nomwe munhu. Iwo wakomanawa dai vachingobvunzawo vari maparliament usiswe Zap ya unit accord. Takaita so but kune vanhu vari kushupika especially mukadzi anonzi Evelyn Mushando ari kwaMutare kana kuti Miss King ari kutambura chirema murume akasungirirwa akaurawa neSmith Reshe asungwa nakatsiro katsiro wacho zvine special branch yaSmith asi zvine member of parliament list nofunga hangu ndizvo chete ndotenda hangu Comrade, amaita basa comrade. Thank you.